Ndala mambo mtasa. Ngamira pamberi pedare ramambo mutasa. Ndise zitatu tukwati. Ndese zvamushataura ndezvishukwani. Ndikachabatwa nemusha. Ndikanyika ndichabatwa nemusha. Mwari warubatsirwa. Pamusara changamira. Nyaya yangu ndeyekuti ndakapambirwa mundana Blessing Chanaka. Zvakafamba zvakadai. Unotanga ngezita panga. Tati Blessing Chanaka. Gora rangu ndi Jonathan Makani. Ndakapambirwa munda wangu na Blessing Chanaka. Zvakafamba zvakadai. Ndiri kumba ndakazongona kumunda kwakubhembwa. Kumunda kwabhembwa zviya izvi ndobva ndati munhambobhemba kumunda kwangu ndiyani. Ndikati regai ndiende kunani kuna Sabhuku. Ndobva ndaenda kuna Sabhuku. Ndasvika kumba kwaSabhuku ndakaona ariko. Ndobva ndabvunza Sabhuku. Sabhuku, munhu ari kutema kumunda kwangu ndiyani? Sabhuku akati ndi Blessing Chanaka. Akati ndi Blessing Chanaka? Zvikazi akati Blessing Chanaka apinda papi pamunda pangu? Ukazi nyaya iyi hatisi kuita zvedu tegaba. Tikuita zviri pamutemo nababa mukuru wenyu. Akati muita zviri pamutemo nababa mukuru wangu zvekutema munda wangu? Zvikazi ndizvo zviripo. Tikati tikati imi musadaruba kutema munda wangu. Kanzi zvakanaka, ngatichiye chisumukai panapa. Musi tikuya kumba ikoko pangu ini tiSabhuku makuseni. Tobva anditakura tobva taenda kupi kumba kwababa mukuru. Tikati zvakanaka, isusu ndokuenda kumba. Taenda kumba tomira Sabhuku. Sabhuku haana kuuya. Masikati saka Sabhuku akauya makuseni acho. Ndobva waenda kumba kwababa mukuru. Ameno zvakadini zvakataurirana ikoko. Ndobva watodzokera. Saka murora wangu wakawaona. Saka pandaitobvunza kuti Sabhuku acho achasvika nguwai? Kwa Sabhuku tatomuona anga akutodzokera kupi kumba kwake. Ati kwazi asunga akarubva kupi kwababa mukuru kundikwanga achi. Tikati zvakanaka. Ndobva zuva rava ratopera. Nguva dzangu dzekuenda kubasa vadzadini vadzakwana. Ndobva ndadzokera kubasa. Pandakadzokera kubasa, Sabhuku nemuzukuru wake Blessing Chanaka wakabva watora vanhu vavo. Ndobva waenda kudini kutotema kumunda wakusenzesa naPausel. Nokuti isisi pokutanga tataura kuti musaenda kutema tigarisisane njii nyaya iyi. Iwona wakabva waramba. Saka wakutema ikoko nemaPausel wakudzokisa miti mihombe. Muzukuru wangu andikogara naye ndobva asvika panzvimbo data. Ndobva wabvunza indawo muri kutema mumunda? Blessing Chanaka anoti iwe nyaya yekutaura iwewe enda ubvunzire sekuru wako. Kazi kazi daiti muzukuru haana kuita nharo akabva enda. Ndobva afonera amai wanga ari kuHarare. Mbuya kugara henyu mundu ari kudini uri kutema. Mbuya anoti iwewe chitora mainini wariko uende nawo kunani kuna baba mukuru. Muzva wamise vanhu vakudini vari kutema kumunda uku. Zvinhu zvakaitika saizvozvo. Nanyina wakauya nemuzukuru wakaenda kwababa mukuru. Wakasvika wakataurira baba mukuru. Saka mai wakataura kuti kana masvika pana baba mukuru afamba pawapa mundifonera nditaure navo. Saka muzukuru paakasvika pamba pababa mukuru wakabva afonera mbuya. Mbuya abva adaira. Mbuya akataura nani nababa mukuru kuti endai kumunda uku muomisa vanhu vari kudini vari kutema. Asi zvakanaka baba haana kuramba. Wakabva wasunga bva wadini waenda kumunda kuyako. Wobva wasvika vanhu vari kudini vanhu vari kutema. Wasvika vanhu vari kutema ava vanga vari vashandi avo. Uyu Blessing Chanaka anga aenda kwazi akanga aenda kumba kundotora chikafu chevashandi ava. Baba akati zvinotomirani? Zvikazi ari washandi mhirai tifoni. Ndobva wafona kuna Blessing. Blessing bva adaira foni ibvaipo baba mukuru. Baba mukuru ndobva atambira foni. Ndobva wataurirana. Ndobva wabva kumba kwavo. Blessing akuchuya kudzokera kuvashandi akanga ana Sabhuku. Pawakasvika kumunda Sabhuku akatanga kunetsana
nemuzukuru wari kumunda ikoko kuzosvikira Sabhuku akabudisa banga kuda kubaya muzukuru. Zvadaro pakamboita papo noise wari kumunda ikoko ndobva wazongonyaradzana nyaradzana nyaya yekuti muzukuru akanga azotorawo muti akabudisa Sabhuku banga kuti mimi kana maaridi chiuyaiwo ndari so wakazogadzisa noise yayo. Then baba mukuru akati zvoni, imimi vakomana mukutema Sabhuku newe muzukuru wako Blessing Chanaka chisiyai kutema munda uyu, nyaya itanga yadini yagadziriswa. Ava wakavhara Sabhuku nemuzukuru. Baba akati kana mimi maramba ini ndakwenda. Shuwa akazobva akadini akabva atanga kufamba kutoenda kumba nemuzukuru wake nyanza dzavo. Then Sabhuku vasara ndobva ati iwewe Blessing zvataura samakani iwe chidini chisiyana nekutema munda uyu. Blessing akati inini ndandati uya nevashandi saka ndichatomirira. Ndobva taka kucheka miti iyoyo 5 hectares. Tazochibva kubasa takasvika mundu watopera. Kana muchida kuona mafotos acho hectares dzandotora takatotora mapictures tina mufoni. Then ndio ndati regai ndichifonere waningi wangu ari kuHarare nenyaya yadini yatika kuno. Ndobva ndavafonera wakati zvino mukoma mafunge. Ndikati inini ndakutofunga kuti sezvo tikutadza kuwirira ngatichidini ngatichiende kundomangara nyaya iyi. Ndokuya kwandakaita sei ndokumangara kwandakaita. Ishe wenyu ndiani? Ishe Saumani. Saumani. Sabhuku wandinaye? Sabhuku wandinaye ndiFarai Muparutsa. Farai Muparutsa. Masera kufa. Saumani Junior zvaro. Right. Chambuya yoda kuti nditare ngokuti nyaya iyi I think iri senda kana Sabhuku. Iri senda kana Sabhuku. Because I want to know kuti authority ya Blessing yekuti ari kunzimira iyo utokontinua nekucheka. Authority yo simba rake riri papi ndiro rinoda kutsvaga iro simba rake riri papi. Because kana uri kuudzwa kuti ndandewe munhu handiti then you continue kuita sei kucheka. It means kuti pane simba rako power yako pane pairi sendati handiti so tinotiziva kuti power rako riri papi handizvo ndokuti nyaya yacho iniyo tikagomba musoro pane simba racho ropa ndikuti zvinhu zvinaka Sabhuku wacho Sabhuku handiti chimugara pasitatoizwa pagara right Sabhuku chitarokai Semukai Sabhuku. Mamusoro echangamiro ndinoitwa Farai Masara kufa Muparutsa. Zvakaitika ndezvekuti pakutaura kwenyaya ingaedzerwa nekutapudzirwa nekuda kwekuti zvinhu zvazvo zvikuru. Ndakamuka gore rapera handichazivi mwedzi nemazuva. Mhuri yababa Makani panonozi ndakaziva natichaona wakanga wachinetsana kugadheni. Saka ndakabva ndafunga kuti nekuda kwekuti baba Makani wachipo hazvigoni kuti ndienzanise mhuri yavo ivo wachipo. Rega ndiende ndiwo atitosangana kumba kwenyu kuna baba Samakani baba wavo. Saka takasvika tikasangana pamba baba Samakani. Tasvika tikasangana pamba baba Samakani. Ndo mazuva aitendera nyaya yekuti tinofanira kuita mavillage map aya. Saka ndandodobva ndagadzira village map rangu kumashure ndiine assignment yekuti Blessing waifanira kuzopiwa munda unotongwa ndiishe naSabhuku siri mugura memunhu. Ishe achiziziva Sabhuku achiziziva. Saka ndakabva ndati patichaita mamepo aya ndo pacharatidza kuti tine land iri extra inokwanisa kuti Blessing aone kugureza. For sure takaenda tikaenzanisa wana wababa Samakani tiri pababa Samakani. Kana avo vakuru vanozi Jonathan wapika pamberi paJehovha Mwari nemwoyo wese wachadaira amen kana ndazotaura ipapo. Ndakaenda nababa Samakani ndakati baba Samakani nokuda kwemepu yandakataura pameeting iya ndikukumbirawo imimi nemwana wenyu Jonathan
tikwire kumusoro kumunda kwenyu mundipangidzewo pamunoguma kurima kuti apa ndipo tinonyatsogumira zvisiri zvekuti ndanganga ndisingazivi ndaiziva zvangu semwana wakaberekerwa imomo ndikakurira saka ndakakwira nababa Samakani nasaJonathan naBlessing uyo anga aripo pataenzanisa wani saka takwira tiri 4 takasvika tichikwidzisira kuenda kumunda kudai takagara pamatombo kuleft side kwake Samakani apa Jonathan ndo wakabva wati ngatigare panapa tobva tagara muromo akatanga kundibvunza ngekuti Sabhuku muri zvizivo here kuti kune vanhu vari kuuya vachitema miti yekutsetsa migoti netsvimbo pamusoro ndikati handizvizivi because ine ndiri kure zvikazikana ndikati kana mazuva uno tizobatsira nofonerana ndizoya tichawadi tichawabata wakati zvakanaka takagara ipapo taifara zvekuti papasina kana kuda kunyorerana pasi pakuruvira kobva ndati chitipangizai mugano tikabva panapa tikaenda pane matombo aripo akatinongedzera saJonathan kuleft kwake kuti ndikabva panapa tobva tadzika padombo rebva tadzika mustream inonzi Matiranhengu tobva tati zvakanaka right tiri ipapo pane road inokwira kwaNyachega ndakabva ndati kumhiri kweroad tinofamba sei Jonathan zvaruti munda wake handiye wakazotiratidza mhiri kweroad wakapa baba wake mukana wekuti atiratidze kumhiri kweroad mugana baba Samakani ava ndo wakataura kuti ngatifambe nditeerere iye Jonathan aripo tikafamba tikadzika chiti ndoguma nemuzhancho tobva tadzika kana hama dzake dzadzizoziva kuti Jonathan takambofamba naye takuchizvitaura kuti dzizive dzakagara pakuti aiwa uyu murume takanga tiinaye bekutanga tikafamba tikadzika tasvika baba Samakani achitipangidza mugano ndakati ndazviswa munhu wandaida kudhurowesa mepo yangu waizi Lakson muko vandaendera Lakson ndikati Lakson inini handigoni kunyatsodhurowa handigoni hangu zvokudhurowa ndada kuti undidhurowerewo mepo yangu ini Lakson wakanditi kutori neyagara iri kukliniki munongoenda motora foto mofotokopa iyo ndikati good zvakanaka asi pakanga paitaura baba Samakani mani ndakabva ndatomhanya pakati Bhule uyo wakazi aone access yekuwana munda unotongwa ndishe naSabhuku apa pasara extra land isiri yababa Samakani nemhuri yake nekuti ndo wega wandinongedzera kuti ndoguma neapa kadai wakanyepa ndakazovati apa maakunyepa ndekuti ndaipafamba saka iwo wakandinongedzera ndikati amen ndikafamba tikaenda saka ndakazotora Bhule ndikati Bhule palendi yakasara kuextra kuya tichifamba nababa Samakani naJonathan hapana panokufadza here kuti udini ushande ini zvemahectares maybe zvingazokupimwa tiripo tichiona kuti 5 hectares shuwa ndikabva ndati oreti zvakanaka izvo ngatiite sei ngatendi ndakafamba naBhule tikaenda bva taona ndakapedza kunga 2 weeks vandazoenda kuna baba Samakani ndikati baba Samakani awa saJonathan kuright pakagumira babawo kuright kwacho saJonathan wane muzukuru wavo vari kutaura angaine ovhoni kumberi wakabva ati baba Samakani ati ndinoguma pano Mr Jonathan wakabva ati inini kutangira panapa ndinopota ndiri pamushakata takaita naniyo mushakata uyo neuyo vandaripota kuguma ndichanaka tikati zvakanaka izvozvo hatinomboita nharo because kumushakata kana dai yakaramba ndaizviziva because ndine vanhu vandaipa miti wadopisa ubva ndoti endai pamusoro pemushakata muteme iye haana kumboya achitaura kuti vanhu vari kutema munda mangu ndakabva ndanyarara ndakazokaona baba Samakani pamana todoita anozoita hangu mene asi ndine assignment yekuti ndipe Blessing chanaka munda unotongwa ndiSabhuku naIshe saka extra land yandaona yamati yashuwa paya kuti tizoganira naNyachega pasi penyu pesa because tine mugana naNyachega extra land yamati paya tine kapiece katava kuti tipe Blessing zvanga zvisi zveusiku kana kujutana baba Samakani wakati kana Ishe achiziziva ngatisimuke tiende takasimuka tikakwe isi tatisina demo bandakati baba Samakani apa tauda kuti zvichiite evidence kuti tawirirana kuti uku hakusi kumunda kwenyu mati kunotongwa ndiShe naSabhuku baba Samakani wakapinda mba wakatonzera demo tikatora demo ndikapa Blessing yeno ndikati iwe ndiwe mwana tora demo takure because uyo waita mukwasha wakubati takura demo ndiwe mwana wangu Blessing wakatakura demo tikaenda tikasvika inini saSabhuku handi ndakasisa miti ndakamira ndichida kuzoona kuti muti uchanongedza baba Samakani ndiwe here uchatsetsa Blessing 1 2 muti uchatsetsa Blessing ndiwe here uchazojamba Blessing ndozomubvunza Blessing ndowakujamba kupinda mayadhi maSamakani wamujamba sei uri wangu wakabata chekutsetsesa so shuwa takasetsa kusvika tasvika pakataura saJonathan kuti ini ndotangira pandichenda tasvika ipapo baba Samakani wakatiti wakomana ndaguma pandakataura musuwe kumberi musaende because Jonathan hapana ndikati amen zvakanaka ngatiite sei ngatichidzike takazika kumba tichida kutsvagawo takasvika pasina papapawo kobva taenda kumba naBlessing right tapedza ipapapo Blessing ndipo akazosara ndakabva ndadzosera feedback kuna Ishe wati masvika pamakasvika matsezi baba Samakani wakati kune imwe piece wakati ngatibvatanira kune piece ra nekuti
Jonathan hadi. Kune pisi raJonathan ere raakati ndinoguma nemushakata. Saka hatigoni kupota kuendera kumushakata tichigadzira mugano because Jonathan wekumushakata kwacho hapadini. Hapana. Asi apo takagumisana nababa Samakani tese ndipo takagumira musi wacho. Patakagumira first day ndipo takagumira musi wacho. Alright. No. So in other words what you are saying is kuti pamakaita musiwo ndipane mugano unechekutanga baba waJonathan. Not Jonathan. Very good. Ndizvo chacho. Okay. Proceed. Saka ndadaro tasvika tashaya Mr. Jonathan. Mr. Jonathan ndakazomona pane mazuva. Ngo ndakazokera kuna Ishe ndikapa Ishe feedback. Ishe kuya kwamakati nditsvagire blessing munhu. Ndazoona ka extra pamusoro pababa Samakani pamugano peri nasanya chega. Saka ndipo ndamuisa pakati pacha. Changamiro wakati amen ndabviswa. Batagara. Ndakugara unga mazuva mashoma ndakaona saJonathan nemuzukuru wasvika pamuzvara kuma 33 svika tauya wasabu tauya sisi kuti kutaurei kuti ndaona kumunda kwangu kurutema ndikati ndiani svika ikuna ana blessing ndobva ndabuda pamba pangu pandatarisa ndikati abwera pari kuoma miti apa ndikati ndikati pari kuoma miti apa baba Samakani takafamba naye semusi uya makatitaura kuti mimi ndiye wakagadzira mugano takazoenda naye akatiratidza kuti titsetse miti yekuti blessing asazojambe. Baba Jonathan haina kuti ndiri kuyamba kwenye ndakandichafuma kusvika yemangwana zvinoreva kuti munhu wandaifanira kutanga kuaprocha ndibaba Samakani wakanditsetsera mugano kuti ndinoguma. Saka ndakaenda kuna baba Samakani na blessing. Baba Samakani ndakaona mwana wenyu achiuya achiti imimi pamakatitsetsera tafamba naye musi uya paya wakuti pachinja paapake zvakafamba sei? Baba Samakani kana ndikunyepa wachati kunyepa kana wakuzotsanangura. Baba Samakani wakanditi hapasi pakepa imimi blessing ngaendere mberi nebasa. Ndikati amen ndazvizwa baba but ndikati blessing aendere mberi nebasa ndisina kuona kuti agoni akajamba kuenda kuleft kuya here kana kuenda kumushakata kuya hazvigoni rega nditange ndaenda kuona futi ndozokuzosera nendro zvakaitika izvozvo ndikakwira ndikaona blessing panga ruguma ndipo vakagumira bva ndadzoka kuna baba Samakani bva ndamupa feedback yekuti blessing haana kujamba saka uri kushanda pamakamupa paya saka isisu hatina kupinda mumunda maJonathan hatina asi Jonathan uri kana achiti iye waishena sabhuku noti pazindi baba wake uko akusi kwangu iye uri kwa kunofanira kuita kwake totozwa ndi. Alright. John ndiye baba. Ndiye baba. Saka mira yeni baba. Jonathan na John ndi baba nema Ndizvo kwazvo. Saka Jonathan ari kusungisa baba. Amen. Ndizvo? Amen. Muri kusungisa baba. Mati Muri kusungisa baba. baba hatina kumusungisa alright baba takamusungisa Baba makamusungisa. Reason yekusungisa baba ndeye. Reason yekusungisa baba ndeyekuti wawe wari pano vachizotipawo umbowo wanga huchiita sabhuku nemuzukuru wake kuti inini ndikaenda uko uyu ari kuti tikuita zvepamutemo nani nababa. So in other words, iwe wasungisa baba kuti baba uye pana ape humbo hwechokwadi ape humbo hwechokwadi. So what it means tikasungisa baba zvisawo zvataurwa nababa ndochokwadi. Pamusoro yechangamiro baba wake chaiwo kumutumura here ava vakana kuti ava ndibaba mukuru babangu wakafa saka ndikuti baba mukuru amini kana ndibaba saka zvakaitika panzvimbo iyi yatiri kutaura nezvaizvo ndeyekuti baba wangu inini wakarwara. Izwa Jonathan kwesoka yena wati iwe ndiwe wati baba asungwe ndizvo auye pano kuti ape humbowo hwechokwadi maererano nemigano. Handiti in other ways urunditaura kuti chii? Urunditaura kuti iwewe mugano hauizi, anoziva mugano ndizvo ndizvo here ndipo ndati alright okay because uri kuona zvandikuedza kutaura ndizvo kuti dai baba wanga wasina nyaya newe kana wasina chaunoziva hawamo munyaya yako, so there was no need for him to be here. Akamuzwa pamuzvinotara kuti baba awa kuti wauye pano it was not necessary
kuti wauye pano dai wanga wasina choda kutibatsira munyaya iyi and on top of that kana wadaidza kuti wauye panapa it means kuti iwewe uri kuti zvinhu zvawachataura iwewe ndo zviri positive ndo zvichabatsira dare rino hawasi kuzonyepera dare rino. So what does it mean? It means kuti tese isusu munhu achatilida ndiani saka wese awamwese kutaura zvina basa baba akataura chete zvezvo zvataura baba izvozvo ndo zvatichatedzera tese nekuti ndiwo chete wanoziva ndizvo here uyu ndibaba mukuru anoziva unoziva munyandura unoziva shamwari inini handikubvunzi zvausina kutaura ndokubvunza zvawataura iwe ndo zvandokubvunza ndakubvunza kuti ndibaba here kwati ndibaba ndikati baba ari udei pano ukati ndini ndamudaidza kuti auye ataure chokwadi nekuti ndiye anoziva ndizvo saka wakupokana nema chaakukunetsa manje chawakudhauta chii ini chandiri kudhauta ndechekuti pakafa baba izwai bambo nyaya ndikutaura isimbo mugano wenyu munoziva here kana kuti hamuzi mugano tinoziva munoziva then wamaunza umwe munhu kuti akubatsirei handiti tati maunza umwe munhu kaa kuti akubatsirei mugano wamunoziva ndizvo ndizvo here bambo ndizvo saka ndati tikabvunza munhu wamaunza iyeye uyo zvaachataura munowirirana nazvo here inini ndio pandiri kuti isusu tingatowesta time because dai munhu nditaura kuti mamboka ndiri kudisputa zvataurwa nani nasabhuku kuti sabhuku ataura kuti takaenda kumunda handiti tichinoidentifya chii boundary ndopandaitanga kuti titore nguva tiweste nguva but nyaya iripo ndekuti he is not disputing the fact yokuti wakaenda nasabhuku kumunda wakasvika wakarakidzana chii boundary kuti iwe unogumira papi iye akati ndinogumira papi pano ndobva ndaenda apo ndobva ndaenda apo ndobva ndaenda apo he is not disputing that hamuna kundibvunza ai waifanira kudisputa kunani kuneni here kana kuti kune kuti waifanira kuti mambo handiti ndakuchikumbirawo kutaura sabhuku wapedza kuti kutaura handizvo sabhuku pawataura zvakati manyepa handizvo apo wasabhuku wadii wagona ndikuti tiende mberi andika iwe wakati sabhuku aiwa was ndovho zesimbo kwese alright nasabhuku makamboenda here kumugano nasabhuku matorero akatita makaenda here kumugano nasabhuku makaenda zvamakaita ipapo makawirirana here hatina kuwirirana ba chii chamusina kuwirirana chatisina kuwirirana ndechekuti pakazi ngatende kumugano inini handina kuziva kuti tsoro yakanga yarongwa kudhara tati pamakaenda kumugano chawakapokana nacho zvetsoro hatoda zvetsoro tinoda zvokuti pamakasvika mukanongedza hatiti makawirirana here pamakanongedza kana kuti hamuna kudii hamuna kuwirirana hatina kuwirirana sei musina kuwirirana hatina kuwirirana nekuti munda yandakapiwa ndibaba ini takati chamusina kuwirirana chii chatisina kuwirirana ndechekuti uyu ari kuti baba muri kugumira pari baba vanongedzera kuti inini ndiri kugumira apa iwe vhauziri kugumira papa inini ndakati panoti baba ari kugumira papa uyu baba pane pandisina kutaura basa ndatotangamire ndiri kukumbira kuti pane pane andisina kutsanangura ba nenyaya yerenji iyi pandiroda kutsanangura ndepekuti pakafa baba handiti pakafa baba mukuru wakaenda kundopamba munda wangu
Go ahead. Continue. Wapamba munda wangu wewe. Inini ndongwana ndichikurwarirwa nemukadzi. Saka zvakakwanisa kuti ndiende kudini? Ndiende kobvunza baba kuti ngei mapinda mumunda mangu. Baba wakabva vari ndakabva ndanyarara. Anditi. Saka nzvimbo yetuta kuti baba wakapinda munda mangu iyoyo. Anditi. Ndiyo yakauya sabhuku akubvunza kuti inini baba muri kugumira papi? Asi munda uyu ndewangu. Wandakapuwa ndababa pandakaroora. You wakati. Where it doesn't make sense. Where it doesn't make sense. Zvamunotaura zvisinga make sense. Muri kupaona? Supaona paini pamwe. Amusipaona? Tibatsirewo. Pamusiri kuona zvisimeka sense. Zvamunotaura. Ndipo kuti what? Muri kuti baba mukuru akapamba chii? Munda wenyu. Anditi imi muchirwarirwa nechii? Nemukadzi. Anditi movha maenda kunoidentify mugano nababa mukuru neuripo nasabhuku. Baba mukuru ndobva wabvunzwa mugano wavo, ndobva wataura kuti pangu panoperera apa. Andizvo? Ndizvo? Iwo richii? Sabhuku richii? The funny part now ndeyekuti iwewe the area in dispute haisiri area yazina baba mukuru iyi ndopandogumira. Area iri outside kwataurwa nababa mukuru ndopandogumira. Kuti area iwewe yauri kudisputa iri within area yababa mukuru. Handizvo? Asi baba mukuru kana wasina kutaura area iri kunze uko kuti ndeyawo. Handiti? It means kuti iwewe nababa mukuru hamuna chekuita nearea iri kunze kwearea iyi. Because area yataurwa nababa mukuru ndopatoperera. It means kuti dispute yako iwewe nababa mukuru iri within the area yazina baba mukuru ndopatotangira ndopatoperera. Not outside that area. Anything chiri outside that area iwewe manje sajona ndimefora kuti alright pababa mukuru panoperera papi? Pana apa. Utaurani sabhuku nani nababa mukuru. Baba mukuru wachiperera para. Inini kubva apa kunosvika uko ndekwani? Ndekwangu kurutemwa nani? naBlessing. Patizvo zvazvina kuitwa. So nyaya yako yeutaura yekuti une dispute nababa mukuru yekutaurwa nababa mukuru kunyaya yatokutaura nezvaipano is irrelevant because it's not affecting anything. And it's not a reported case. It's not a reported case. Kana uine intention yekuzoiripota wozoiripota yekurisana kwako nani nababa mukuru. Because nyaya yekutaura nezvayo tikutaura neland iri outside land yaclaimwa nani nababa mukuru. Saka nyaya iripo ndekuti iwewe nababa mukuru hamuna chii? Hamuna nyaya. Nyaya yako iwewe ina Blessing nani nasabhuku. Handizvo? Don't bring in nani baba mukuru. Handizvo? Saka ndosatava kuti manje munhu anodetermina kuti area yauri kuclaima iwewe ndeyako kana kuti haisi yako ndiyani? Mama. Ndati munhu ane maruramiro nesimba rekutaura kuti uyu anotangira apa achiperera apa, uyu anotangira apa achiperera apa, ndiani? Ndini. Uriani. Uriani. Uona zvikwenda ndizvozvo. Ndikuti iwe Jonathan kuti uzoti apa ndipangu. It means wakapirwa. Baba wako kuti azokupe akapirwa. Anzo. Ndosaka kuine masabhuku. Ndo basa rawo rekupa vanhu kudi. Saka pamwe pacho munhu wanonzi kana wakubvunzwa kuti anotangira papi anoperera papi chinzi bvunzai sabhuku.
because munhu wese ari mubhuku iroro akapiwa pekugara nasabhuku, hapana akatengamo, akapiwa pekugara nani nasabhuku. Saka in this case handikokona nyaya chekutotenga kwayabvira ukona kutenga kwayakuita lendi yotora nezvayo ndeyako kana ndeyamai yako? Rendi ndeyangu ini ndatipa umbo chimbogara Jonathan mai wambotaura mai sumukai mai vatori mwao beneficiary makadii mbuya wavo takasimba makasimba tati kuti yarendi yanetsa mbuya yashupa yanetsa irendi mbuya iyi iri kutemwa ndiblessing ndeyani ndeyani rendi munda uyu ibve kumabvu kwawo nakarikare pachine sabhuku aizi sasiti isusu wana makanea waigara mubhukura muya vaibhogara mubhukura muya vakazotibva mubhukura muya vachiya mubhukura chiuya sidi sabhuku sidi akazoti makani urugara ako apa hapana mundaba istendi badi ngoti hausati wapinda pari mubhuku pinda mubhuku ndikupe chii nenda baba nguru yanga ari kuharare anga asipo murume wangu inini akabva azopiwa munda aigara namhai ndisabhuku vaachekerwa munda papa ine mumwe murume akarotsvakwawo pekugara izisa mukangano vaibva wazive mukangano achimisana namakaniso mberi uko kune chanaka baba yewakomana wamiswa na saka murume wangu angazi ngaapinde mukati mukangano aende kunze kugoro ndisabhuku murume wangu bvaramba kuti inini handidi kuvhariwa pai mukati ngekuti ndine zvipfuyo ningoda usofudza zvipfuyo kumunda kwangu kana zvaponoka ndingopinda pai munda mwangu handidi kuzonesana neumwe munhu pa kazi arairo saka mukanwa wachipinda mukati makani ako kunze kugomo zvakanaka makani ubva aganirana chanaka uku pasi ubva aganirana mukanganwa makani ubva abva pasi bva guma ngerwizi ubva aguma ngegomo uku bva aguma chanaka ubva abvawo pasi chanaka ubva abatawo gomo tava taganora takadaro kwakutogara hapana chakaitika kusvikira hondo isviki takandogara takadaro mukoma wako akazoya bati mukoma ngati uchipindaiwo mubhukurani rachiuye kuti muone munda inini ndochimugurira munda kusaidi ndakapawo mbuyu imwimwe apa ndochimugurirawo asi inini nguva ndiri kunze imwimwe vane mukoma nguva muri mukati namhai inini ngoda mucheto ngoti ndine zvipfuyo vagurirawo mukoma wako tatagara zvakadaro kwakutogara hondo ikarwiwa tikatiza tikaenda kumakipi tikazodzoka minda yedu tindori nayo takagara zvakandodaro saka papakati apo muyambwa akabva kukipi aibva auya kogara paterera mukanganwa samukanganwa uyo haana kuzouyapo takandoganana nemugano wamukanganwa ndani muyambwa apa tava tagara takadaro murume wangu ubva azofa samuyambwa kwabva atema munda wangu uyu ndozotozwa sabhuku anga apo ndeyani ndipesi ndiyakasabhuku sabhuku ubva azoya kumba kwangu kati iwe muroora izvo munda akona kumunda kurutemwa makaisa vanhu vekutema kumunda tata kazvo ndiri kuona kumunda kurutemwa tata handisi kutema kumunda kazi asi ndaona kwakatemwa asi munhu wacho handina kumuona kana ndazomuona munhu wacho ndichazoya kutaurira ndata zvakanaka sabhuku ubva azodzoka kazi munhu ndawati uri kutema munda ndamuona ndikati ndianise kuti ndisamuyambwa ndati samuyambwa wamuzopinda munda mwangu sei iye mugana achidini akurudziwa kazi ndichaenda ndotaura naye asatogara sabhuku akabva azoya kazi ndataura naye kuti wewe uri kutuka mugano kwakutema uko akusi kumunda kwako iwe guma ngemugano zvakanaka kubva azoya sabhuku kazi murume wako akafaiti kwazi ndime waye iyo ndoda kufenza kumunda ikoko saka waya iripo here muroora kati waya iri pa kazi imwimwe chitsvakai munhu ngofenza chii kumugano namuyambwa ubva wakwidzana kumugano nachanaka kuti chirege kuzoita dambudziko newanhu iwawa ndakatotsvaka munhu wangu
akachera makomba akafenza, tikafenza munda wedu uyu. Tafenza munda wedu, muswere wakafa sabhuku po, sabhuku yakabheuka nemota tiri parufu, muswere wagoyiwa nhumbi, ndo pakasimuka Samuyamba akati wanachangamira imi masara pano, ine ndaisiwa waya pamba pangu ndamuke. Uyu munhu wekwaSaumana akati Samuyamba, munhu wakakuisira waya pamba wewe usikazi ndiya, kaza nditombomuziva. Kaza makaranidza mume yangu mukana, saka chionai panapa tiri parufu, hatigoni kudini kutonga nyaya yenyu parufu pano. Saka munhu wetichasiya panapa uchatarisa bhuku rino iri, ndiye mugozotaurira nyaya yenyu, mozogadzirisa, mozoziva kuti kwakaisa waya pamariya apakanaka. Ndanditori panje naodaira ndakaramba ndakanyara patatu paradzana, ndakazonyorerwa kapapandisa bhuku. Mbuya makani tikoda kuti tisanganepi kumunda kwenyu uko kwaMuyango. Tatoora tatokwira kumunda kuya tasvika titoone paMuyango paya patozarawo iri ritorida resu. Sabhuku akasvika timbuya tamudaidza ngenyaya yewaya. Samuyamba waruti waya iyi handizi, basi waya urudziwa kuti ngenyu mbuya ndimwe akaisa waya panapa. Ndikati ndakaisa waya mumugano, ngoti Samuyamba warudini urutema mumunda mangu. Ndakaisa waya mugano kuti arege kupuka chini mugano. Kazi Samuyamba zvakati munhu wakaisa waya umuziba ndiye munhu wakawisira waya. Saka iwe Muyamba mugano wako na makani uri pano. Kazi hambai ndomupangidzi. Wakabva atora rume wese wanga waripo wakwira mumunda mangu. Wakutoda kusvika kugomo. Kai ndipo panapa. Ndakapiwa mugano ndiani ndisabhuku CD. Kai ndipo akakupa kugumira panapa. Kazi kazi papa ine. Kai papa ine mushakati. Kai nomushakati wachuri. Kazi wakatemwa ndiani. Kazi handimuzivi. Kazi koguriracho. Kai guriracho rakagobo. Kai rakagobowa ndiani. Kazi handirizivi wakagobora guri. Kazi kazi kwabva abvunza mwana uyu sabhuku. Kazi iwe makani imwe mwaimwa munda uno ndi baba wako na mbuye wako muirinda matiro kuno kumisira kudhara. Papa ine mugano wenyu nasamukangamwa ngepano uyai bati kumwe takanerera waya ndiwo mwamine mugano wedu nasamukangamwa. Uyu Samuyamba wakazoya ngondo yadi yapera taubva makiri munhu wetaiganana naye panapa ndisamukangamwa. Kazi akoraitika ngatizodzokere kune mbuya makani uko tozoya makani. Wauya wati waigarira wati mbuya makani chititaurira papa ine mugano maisoganana nasamukangamwa. Ndika ndimotakaneko nyaya kuenda una mukangano. Mukangano hadzisi hatiwinya umudama. Tiruda uyu blessing chakanaka nani ndo tiri kudaro. Awa wairi awa chionai mwari. Awa wairi wainda kumushandiri kwari. Ndabva kuti munda uri kudini urutemwa vana wafona kuti munda uri kutemwa mai. Ndakabva ndafonera foni yababa mukuru yakaramba. Ndaenda kubvunza baba mukuru. Baba mukuru ndizwa kuti munda kuri kutemwa. Chii chiri kuitika? Foni yababa mukuru yakaramba. Ndakabva vandabata sabhuku. Vandamufonera foni yakaimboramba. Vandarama ndichingomfonera. Vandabata sabhuku. Sabhuku zviri kuitikawo kumba uko muri kuzvizwawo here. Kazi ewo ndiri kuzviziva. Ndikati chii chiri kuitika? Ndondiudzwa kuti munda wangu rudini uri kutemwa. Kazi ewo kundetete munda uri kutemwa shuwa. Ndikati ndiani? Kazi ngemwana waChanaka. Tete zvaita sei kuti mwana waChanaka apinde pai mumunda mangu? Kazi isusu mhosva iyo hamukatibvunziba. Mhosva mungobvunza ati murume wenyu. Tara baba mukuru. Ndikati ndizobvunza murume wangu kudini? Kai ndiye wakatiti ritemai henyu munda uyu. Ndikati iwewe sabhuku uri kwazi ndakapuwa ndimakani. Sabhuku iwe kumashure uko ndakambozwa kuti waifamba vanhu vanga vari uchitoda udini kurima pamunda. Iwe ubva wati ndibva ndauya ndibva ndakubvunzai sabhuku kuti sabhuku ndinozwa vanhu vari uziva ruda kufamba waitema munda mangu. Munda wangu uyu mazuva atandetsana naMuyango. Sabhuku wakabva anyora munda mubhuku aiti mbuya handidi kuti muzonetsane navanhu vangoti muri kuterera mese newana wenyu muri kuterera minda iyi. Saka iwewe Muyamba munda unoenda kuisa pano mubhuku handidi kuzoti unetsane nani nambuya. Mbuya chitaurai mamiriro akaitei munda wenyu. Indakati munda wangu ngoguma ndiChanaka. Ubva wabata gomo ubva waenda kobuda kuna Matiranhengo munda wavo
family yekwamakani yese. Hapana kuti mwana wako baba mkuru, mwana wako baba mnene, mwana wako munda wekwamakani, wefamily yekwamakani. Kazi mbuya ndikati alright, baba mkuru angasipo. Ndawana tonyarisa munda wangu patatu kuparadzana nani na sabu. Asi ndakabvunza. Mukaita chinhu chekuti mbuya munotaura kuti ndakangoti minda ndekwamakani, eni wandekwamakani. Hazvitauri chinhu. Hakuna zvakadaro. Asi apo ndizvo kuti ndini ndoti panapa ndoti kubva kugondo kokuda kudzora machinda kwese kokuti ngepemhuri yekwandori kana. Aiwa, vambori mumunda motaidini. Tairi. Izwa imbe. Chatikutsvaga isu. Tikutsvaga muridzi. Ndiye munda. Ndiye munhu watikutsvaga kuti muridzi wemunda. Ndikati ngewangu. Iyo ndakabatwa ngemurume wangu. Zvingoita inini ndikoti munda ngekwana. Saka ndingamona munomara makupfuura naJonathan wese kwati muridzi tsvako. Because ndozvautaura kuti mese hamuna marura minonga makamira pano muchiklema mundayo. Munda ndikoti ngewangu. Munda ndewemhuri. Ndewemhuri. Kana uri wemhuri it means baba mukuru wani right. Munda. Mumunda imomo. Asizve paripo pacho. Wakapuwa munda. Wakapuwa munda murume wangu. Saka muruti kana makuti munda ndewe makani wese. Vautengeza munda. Munda ndewe murume wangu. Already majarisha zvizvi mutaura kuti because kana mangotaura inimi nemazwi enyu kuti takati kubva pakati kusvika pakati ndewe mwana wese pamakani. Takataura nasabhuku angarudi. Zvomakataura nasabhuku ndozvakakosha. Ende ndozviri correct. Zvomachitaura ndichituma zvazvo kunyepa. Handisi munyepa bachana. Because vandurambuya ndiri kutinirika kwandiri hazvimake sense kuti Jonathan uyu mwana kuna babo. Handitika baba zvaataura Jonathan uzviramba. Handitika imi mai wacho waJonathan momira pamberi moti Jonathan nakuwa mukuru wese havana chavanoziva nekuti akaita zvese izvi murume wenyu ndiye akati minda yese irapa ndiye kwamakani, mwana wese kwani kwamakani, meaning kuti munda uyu hausiri wani. Jonathan hapasi kumira izvi zvachitaura kuti munda ngewangu. Wakuda kuti wana Jonathan, wana Peter, wana Johani, wana ani wese wekwamakani ndio wanofanira kuva munokamira muri vhesa zani blessing chanaka. Not kuti Jonathan achiuye amira akati ndiri vhesas blessing chanaka, because Jonathan haasi makani ari wani. Kana tutora makani tiita kuti baba at the moment baba makani ndiani? Baba makani ndiye tiita kuteerera manje, because ndiye baba anenge akutaura akamirira mhuri. Zvamataura mbuya mati chiro ngechemhuri. Ndozvandikuta ndamubvunza mbuya, mbuya munda ndewani? Saka aifanira kuya kumangara kudare kuno ndiani? Angada kuripota kumunda. Ndino. Saka saJona warudii? Ngofunga wana takati nini zvondiri kure. Imwe muchenda imwe. Muri kure mwe? Ndandiri kuHarare. Takatoti zvo. Kodai makatuma saJona kuti saJona chiendai munyorese bambo kuti inini zita rangu Tebita Meno andizvo ndiri kutorerwa munda wangu ndi blessing nani because pamutemo kana mati munda ndiwe murume wenyu, it means you are the surviving spouse. Kana muri the surviving spouse ndimi muridzi wezviro. Wana wenyu wese mabeneficiary ekuti mimi mai nababa musisipo ndiwo pawanozosheya, asi right now muripo ndimi muridzi wechii. Saka izvozvi Jonathan haakwanisi kumira achirwira chinhu chisiri chake. Imimi makutoya sewitness kuchiro chenyu.
Jona sajona zvindiwa yotofanira kuya sewitness. Imimi muri complainant. Andizvo? Mugande wangu. Ndozvandikutaura mbuya kuti mbuya mukadaro ka zvinoitwa nga nemi wacho maakunyepa. Izvi zvichiti vanhu vakuru havadii. Ndinotara chokwadi kunokosha kwekusaziwa. Andizvo? Mugande wangu. Chimwe kutaura kwamaita history yenyu. Mataura kuti vanhu vanoziva nezvenzvimbo iyi. Ndovana Chanaka. Ndo mamakakurirana navo. Wana Chanaka waripi? Ndivo wakomana vacho, baba vacho hapana. Kana muchiti mimi wana Chanaka nemi ndii munoziva pane chii? Pane mugano. Uyu wamuri kukwidza naye ndiani? Orutema. Mwana wa Chanaka. Blessing. Blessing ani? Chanaka. So zviri kurevei? Zviri kureva kuti wana Makanu nana Chanaka hamuri kuziva pane mugano wenyu. Because dai muri kuziva pane mugano wenyu, munodai musi kutukana, musi kukakavadzana. Apa wana baba. Blessing mwana wani. Wachanaka. Ani baba wacho ndiani? Awa wana Blessing arikunzi ari kutema ndo wana Chanaka. Saka izi ndombo undolenda sabu. Angona nyashi bai. Muona be nyashi bai ku bari vera kutoti. Pane chikibidi chiripo. Nekuti kana wana Blessing wanu makawakidzana nawo. Imi wana Makanu. It means pasina need yekuti Blessing aiuya achinokumbira munda kunasabu. Iwo wachiziva pane mugano wavo. Saka the fact yekuti wana Blessing wakuya kunasabu wachiuya wakaberekwa nasabu, it means wari kuzota pari pavo. Ndosaka wakuya kokumbira. Murikuona? Muruzaereza ndowezotaura. Tati mbuya wati uyu mukangari akatouya apa wakauya nenyaya yekipi? Muyambwa. Akatouya nenyaya yekipi? Dai nga isiri nyaya yekipi, inodai iri Chanaka naMakanu ndo wawakidzana wari. Asi mubvunzo wochiuya kuti wawakidzani wari tu. Anditi mwana wemuwakidzani Blessing ndihaakuya kuna Sabhuku akuti ndiri kudawo apo. Andizvo? Munozaizvotizotona? Zviri kureva izvi zvine zvinhu tu zvazviri kureva. Zviri kureva kuti Blessing anoziva mugano, ende mukuziva kwake mugano anoziva kuti apo hapana munhu. Ndochekutanga. Ende chinoti kana pasina munhu, munhu chete anokwanisa kukupa pasina munhu. Ndosaka Blessing akaenda kunani. Muri kuzvinzwa? Then ndobva tachiya chechipiri. Handisi. Movement yakaitwa na Blessing yekuenda kuna Sabhuku iri kutaurei futi? Indirectly iri kutaura kuti Makanu haakwanisi kuklema land iyoyo because land iyoyo haina munhu. Mazvere mbuya. Ndoda kuzi mudi muone zvandikuedza kutaura kuti mai John nababa John ndo wawakidzana. It means baba John namai John handizvo ndochi wanoziva mugano wavo wari wakati wari tu. Asi ukaona mwana wamai John akunokumbira apo iye achiziva mugano,
it means kuti mai John unoziva kuti namai Peter vanoziva kuti apa hapana chii, hapana munhu. Scenario sabhuku aida confirmation two parties kuti munogumira papi anyepa hake kuti ini ndandinopasi asi aida kuti panyatso kuda pachene kuti uyu unobvuma papi uyu aibvuma papi pasana pasina claim Ndo pachapiwa saka chimirai zvakaita murikona mbuya nyaya iyi murikona mbuya zvinoitika mani ndezvokuti murikona zvoa chimwe chinhu chaakuinoijona iyo chaya iripo iri free iyo okay murikona kuti imwe nyaya iripo imwe nyaya futi iripo ndeyekuti pakauya mukangano matani muyambwa pakaenda kuhondo ana kuzodzokaba saka pamukangano meraye pamukangano pakatorwa ndeya ndimuyambwa pakatorwa ndimuyambwa saka izvo muyambwa akauya muyambwa akaiswa ndeya wakaiswa nesabhuku akaiswa nesabhuku pakaiswa muyambwa apa nesabhuku Chanaka wakati handizivo zvakataura saka muyambwa akaiswa musitendi yenyu papari pamukangano mbuya ndati mati imimi nzvimbo iyi yanga ine vanhu 2 Chanaka namakanu chete namakangano akazodii akazoenda anzwa ndo patati makanganwa zvaasina kudzoka handiti ndo pazouyani saka panotaura kuti pakati apa penyu naChanaka namakanu panga paine area iri space iripo yaikuganurai muri 2 uchimwe iyi yanga iripo here space iyi yaiganura inini nani naChanaka kusauya pakazoita mukangano pakandosara paine chandinoziva mbuya ndati mukanganwa anga ari kusaidi kwenyu here naChanaka kana kuti anga ari pakati penyu naChanaka anga ari pakati penyu naChanaka saka sei mati imimi munhu wamunoziva chete ndiChanaka asi muruziva kuti papaina mukangano pakati penyu ndataura kuti takanga kupuwa kwatakaitwa ndisabhuku wekutanga siti mukangano waenda ndobva paunzwani muyambwa ndizvo muyambwa wacho uri samuyambwa wacho wakashayika paya mwana wacho vakafanana nebaba wako wakashayika saka usati umwe ndoti wamwana makafanana chandida kunzwa inini space yotaakutaura nezvayo iyi it means iri kusaidi kupi kana uyo muyambwa ari pakati Chanaka ari saka nzvimbo yetikutaura nezvayo tichibva pamuyambwa iri papi kuri kutemwa kuso kwamakani muyambwa anditoti muyambwa uri pana uyu munda wamakani muyambwa uri saka muna uri kutemwa uri kumusoro kwani kwamakani kugomo kwakaguma gomo saka meaning kuti space yamuyambwa haisi kutorwa iri pakati haisi yauya kotorwa ndeyamakani iri nechekuguma negomo handikuona picture yacho ndatoona ivi nyamwe ndisipo ndaakutanga kuona kuti kunani kuna mukanganza neuyu muyambwa pakati Chanaka kupi uku kunokwani makani aona picture yacho ari pakati ndiani saka munhu anokwanisa kutaura chokwadi ndi muyambwa kuti muyambwa uri kusimuka muyambwa
pari kutemwa apo muyambwa ndepari kamusoro changa semazira andinoita vari kutemwa pana muriziva mazira andinoita sei ndiri kudaro chokwadi changu ndechekudaro kufika mazombuya vati muyamba vati ndakaisiwa waya ndamuchipi shuwa zvakadaro asi nyaya yanga yapo yange kuti sitaione zvipfundo ava vaisa waya baba akati ko ndichafamba sei nezvipfundo zvangu zvandiri mukati saka nyaya yakaenda yakazoita sabhuku tiyananiswe vanhu vane mombe vane zvipfuyo zviite zvisinga okay saka sabhuku akaronga zuva izvo mazombuya vachiti vakazouya shuwa takauya sabhuku akauya nevanhu vese vauye nemombe ko vari kunetsa ndeba mama vavo vaiwepo mukuru waiwepo nevanhu vakazhinji vakanga varipo saka sabhuku vakati ini ndida kugadzira nzira yemombe nemi iti permanent isina ani anokwanisa kuti achistemba sekuti nzira ichi inofamba mombe zvakanaka takaenda sabhuku nemupurisa wake tasvika pakatangira yadhi yedu samakanyi namama vakanga varipo vaiti tida kupedza nzira ava vainongedza kuti wezai muti uyu tugadzira nzira ichi tichiziya munda wavo munda wababa va tine nzira pakati tafamba takasvika kudhuze nekuri kutemwa ava vakati tinoguma pano patinogumira munoguma pano pamuchiendapo tobva tapira toita kudhuze so ndo pamunogumira pazipo kunze kwayo pazipo hakuna munhu ndo ava hakuna chi hakuna munhu pasa inini handisina nidhi yekugadzira nzira kusina munhu chandaurira ndi panokutaudza kuite nzira saka zvamati munoguma pano kuenda kugoma ndo pandikugumira kugadzira nzira imimi chitengai waya muise chi waya yenyu handiti uku handichaendi nekuti hakuna chi munhu ndo kwakutemwa changamire kwakuzi ndekuni uko wakanongedza ndofunga iziti 2014 iri somewhere yapa ameni sabhuku achatonzi takafa ino vakagadzirwa ava ndo vakanongedza pavanogumira sabhuku vati chaendi mberi nekuti uku hakuna munhu hakusi kutaudza hakuna munhu penyu pamati munogumira ndo patagadzira nzira saka ndo pakazotanga kushandwa pawangu kuti ndive pavo semu nezvatawaziva kuti kumusoro kwacho ndo kwakanongedza kuti totangira futo zvakangofanana neku saka ivo vakuita kuti pamwe tinogona kuita pamwe amene kusinda kwenidhasirwa kunochinja mugano hadisi kana zvakadaro pamwe kuchinja kweutungamiri kunobva kwachinda nemigano pamwe zimbabwe ingadai pamwe yatoo nemugano munyowani kuti pana vamunangava kana kuti mambo mutasawa varipo pamwe gani yatochinja nekuti pane umwe angarikwa pasisi anyway so I think issue yenyu chandaona inoda kuzonaswa background chiyasa kuona the correct picture yemamiri azvakaita bene decision tazwa matama tazwa mane kunoidiwa nayo mese vanhu vari munharaunda vari uku kwenyu takutoti tiite zvechii takuita aiwa mbuya zvandanda kuita kana ndanda kungorespecta age yenyu mwana uyu masoko ataura izvo zvezvo mbuya ndosaka takuti takuya background zvimwe zvakawanda zvese izvi zvichaoneka background zvaari kutaura izvi achasvika background unongedza kuti pano ndipo takaitira musangano muti wakawezwa uyo wakawezwa uyo waya yakagumira papi apa isu tobva tazoziva bcause pane chimwe chatisina kuvhunza henyu kuti pamakazi maisa waya yenyu yakaperera papi ichitangira papi waya yangu takabva kumugano naChanaka kubva taguma pakagumira Chanaka papa ine mushakata wanga uripo wakanga wakatsetswa tishe sabhuku wekutanga mugano wangu naChanaka bva ati muti wanga uri yako wakadonha isa henyu kopo
pandaisa ko patasikakawaya patachipota munhu anona muyamvura patauguma ndopandaufunza ndo andina kuvhara kuti zamuyambo aiswa mukhiti ndini andobvunza mubvunzo wangu ndewekuti pamakaisa waya ndo yanga iri indication yepamunogumira here kana kuti yanga iri waya yekuti musorove issue yenyu namuyamba ndopatoda ndizive pamwe wezvinhu izvozvo nditu kuti pamakaisa fenzi yenyu intention yanga iri yechii yanga iri yekudemarketa mugano wenyu namuyambwa here kana kuti wanga uri kutoti patipera fenzi ndo penu ndo pataperera kabva muyambwa ngoti anga atosima mabhanana ake mumunda mangu hapana zvakachita mbuya tichaona tasvika right aumana mudzigare chipiri saka pane hayi zveogono tichaoneka tichaoneka totabanziparo pamusoro ichangamire ini ndinonzi Darlington Makani ndiri mwana ndoda kujikisa mamira akaita pano mwendeya 2 minutes zvinokwana ye zvano pano zvapakaita ndepekuti Makani iri gomo iri anditi kumboti gomo Makani anobva kuno kwanditika achisvika kugomo anditi achisvika kugomo muyambwa paanozi pana muyambwa papaina mukangano muyambwa asviki kugomo anogumira pana mapanzisa muyambwa achigumira panapa apa pamuyambwa apo ndo pana chanaka achisvika kugomo mapanzisa saka mugano uri kumusoro uruzi wakaiswa waya andirika ndiwachanaka naMakani uchibva wadzika kuno kubva waganura muyambwa mubvunzo wangu pauimaji wati pane gomo muyambwa ari pakati saka tiri kuti uku kusvika kugomo kusina muyambwa kwasi kusvika ndekwani ndekwaMakani ndekwamwiri wakaguma gomo munda wangu watinayo unazoti mepi yorudhwa ichazoshandiswa iri koti kana wakatoenda nepepo irori ndo zvarichata kusvika richitaura wale problema ya wapana saka pano pari kutemwa manje ndinozongenda paindikisa mirende paindiketi pano pari kutemwa pachipopo panobuda wakatoenda nemepiyo zvandatonyoreko kwandizvo chaizvo chaizvo Mama kana mchita foto ya chitumbu kaje. Hapadi foto. Hapadi foto. Patika zvamamuramba kazvataura zvataura nemurume zvamamuramba kandozviya zvataura namuyamba ndo zvamadhova
Muyambwa ataura kuti handiti ndotichi zi landlocked was what is landlocked handiti saka ari landlocked iti munhu akafenzerwa kwese iye ari pachi ari pakati kune munhu handiti ndo nyaya iri kwanditi saka ndobva tachibvunza mubvunzo mari kuti saka panga pachitaurwa naMuyambwa kuti ndiwe paakazi ndo pachabuda nemombe newanhu no man's land yakirirwa nasabu iri papi idrowe inyora kana yatonzera water chain haina munhu no man's land haina munhu ukwana mese zviri mukati marodhi auri kuona ari mukati ndo anonzi maloop road inenge itori pamepo yekanzwa asi haisi land yemunhu. It means that land is no man's land. Kana matinosiya muya chizi pakati peyadhi neyadhi siyai 10 meters dzekuti vanhu nemombofu ndio inonzi no man's land haina munhu. Zvakafanana negomba, ukaona urifenza gomba une problem. Waterway haifenzwa, iwe unofenza upatangira gomba uchienda kwako uyu ukachita kwako gomba rinosiwa riri free. Ukaona munhu akuti gomba nderamu kana gomo nderamu indicator parutemwa chibwa indicator parutemwa yatakuita ndio map reading yataitiza kwatsambira so apa unyorochia ndio road yese yandakumba kugomo ichidzika right pandaisa mastabo ndo parutemwa so ndo pane road ya pamukati ne road ari ndo pato kui nyaya yakadesignirwa subcourt na Muslim zvokuti no mesend ainda ngosunga kuti ndikupe brief kuti muone pano izwa chamandi kutaura izvo watidhowera ndosaka taura kuti drowa chaicho chazoshandiswa mudare because murume wekuti urikuona panapa ana B kugeography ku-A level saka imap reading nezvekuskecha izvi takazviita saka musaononga pamwe utaura nemunhu asiziva zvautaura zvanotokuti iskecha ichakati pamwe utoziva zvanotaura even dai angari apa ndatotaura nyora nemacoordinates acho kuti coordinate pari kuti chii todziziva bamba ndosaka tati chaitei nyora izvo murikudii zvamungoziva bamba ndabvunza handikamona zvandikubvunza it's a simple thing handii watiwo chanaka uyu ndiye ane lendi kubva uku kusvika uku and the demarcation for both parties igomwe handizvo then pakati apa pari landlocked ndo panani Muyambwa handiti ndo pakafenzwa pesa handiti ndo pandati chidrowa pari kutemwa ukati ndiapa pane maexa ndo pari kutemwa handiti ndo pandati chidrowa pakaiswa road yakadhikiriwa nasabhuku kuti iyi no man's land yekuti paitwe access yekupinda nekubuda pani paMuyambwa mukati ndeapa rodi ndo iyi yandaisatuma aro yandasiya kaspesi pakati iyi ndio rodi inofamba nemombe ichitoripo iyi rodi uyu utori munda uyu utori munda okay saka you are saying iyi road pathway up yakabva paMuyambwa apo wakaita karodha wakanopinda mugomo asi iyi iri pakati yakasiyiwa yakakura yakakura sei lendi lendi iyoyo ndokune ovhoni kutaurwa kutone munda utori yakakura sei yese pamwepo kana totaura nenyaya yehecta kamudaro hecta is 100 by 100 100 meters by 100 meters ndo hecta
saka namakutaura nenyaya ye5 hectares it means kuti ma100 akadai ari 5 ma100 akadai futi ari 5 kutora ground rebhora riyai pakatemwapo inini estimation yamise kuona kwandakaita kudai unosvitsa kanoti 1.5 hectare handiti asi the whole land yese handiti almost zvekuma 6 to 7 inogona kusvika hectares kuzobva panobudira nzira yemombe chikwidza mugomo unosvika kumugano nachanaka kumberi kusvika kumugano nachanaka no it's okay saka napadai manje panaka izvozvo zvatakuita manje pari kuuya vanhu vetuesday chiitai make sure paground muri chii ipo then you show us zvamatidhoera pati zvamatidhoera panapa then tozoona but there's something else that I want to ask besides these 2-3 hectares dzirape ko imwe land yacho iri kumhiri kweroad uko yakambokura sei iyo yamakani inoguma neriva pakuzvivira mvura sei iri kubva inotora dzimba dzedu dzese kusvika kugomo. That's not the fact. Ndati pakakura sei. I'm looking at it parubvunza nachangamireka kubva pakona padangare kuti road iyi andikambokura pamataura apa unoda zvitore andikamati road iyi ndo yakavhurirwa access muyambwi kuti muyambwi yasopinde nepapi neapo andisika ndobva ndati kubva paroad ipapa iyi land yenyu kuti yamakani kubva apa road apo kuenda uku yakakura sei pakakura ndopatene family ndopatene dzimba kukura isaizi village yacho amene tusena papi maybe pamahectares kachangamireka ngatingoti rafu vika pangaita mahectares mangani 15-20 hectares. No, it's okay. And the pathway haisi yamu yangu achiti yange vile wana yesu vari uko vane mombe ndopa dzaidarika napo dzichikwira kugomo boye mombe dzaichengeterwa kugomo ndopa dzaidarika nemukati memunda road pathway yavo dzichienda kugomo yange dziri munhu wani it's not about even nokura wakaita land yenyu munokwanisa kukwira kugomo neanyway kwamafunga so it means the creation of this road papaine necessity to someone ari landlord and ukatarisa mepo yako futi pawatangira mepo yako the first coordinate yako handiti iri kutangira pamuyambwi so it means that's your starting point dai ngaisi kutangira pamuyambwi road yako dai yabva kuno ichidai so ndo difeite yekuti yatangira pamuyambwi it means that's the first coordinate ngatiso mbuya zvatokwana zvamadaudzwa zvatokwana ngatisangane kuti chingani Tuesday what is Tuesday na 10 o'clock tinge pa area sabu muripo ma next door aripo ishe muripo then tozo ya ku report back to pa final decision that say okay and you do